Panguva yedu vanhu vazviramba, vanhu vakainzwa nhau yakaita kujiyopomona uko. Mutungamiri wenyika anyatso kubuda pachena achiti aiwa hakuna meya akaita saJacob Mafume, mukomana ari kunyatso kubata basa rake zvakanakisisa. But nema-allegations nezvimwe zvinhu zvakanyatso kuapuruvhiwa zvikaonekwa kunzi aiwa Jacob Mafume, this guy is very very corrupt. Vanhu vakaona last time vakomana veCommission of Inquiry vachimutandanisa achifighta for his own address, achizama kunjenga sada mina mashoko atuna kuti aiwa vanhu vanoita against mashoko ekuti Jacob Mafume acharamba ari meya kusvika nariini hapana munhu achamubvisa. Ndobva wasubscribe olike on the bell icon. Tipinda pana babhendo yaLynn M anyazozikanwa kuti she is a critic aiwa with the ruling party ZANU-PF amudanyira achiti rubbish. Academic questions my foot. What has my toxicity got to do with the corruption Mafume is involved in? He's a non-executive mayor when it comes to service delivery, but he is a full-blown executive member of the corrupt mafia. He even forgot his address before the Commission of Inquiry. What is academic about that BS? Sit down. Tunakuti aiwa Lynn M atopedzera kutaura nemamwe mashoko asingaiti achiakanda aiwa kuna Jacob Mafume achiti aiwa ngaagare pasi. Noda kuti kunokonzi this guy is very very corrupt. Right now mukaona everyone who is struggling in the city of Harare panguva ino, this is because of these guys. Vari kunokonzi they are funneling mamillions and mamillions emadollars each and every month. Kuri kunokonzi kunzi vari kureceiva salary yemari iri excessive isingatombo expectiwe kunzi a person angahora mari ma-thousands akadaro pa each and every month. Zviri kunokuwa kunzi zvoita kuti even the Harare City Council yofaila kuperforma its duties nokuda kwevanhu vari corrupt. Imbudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi chanyatso kuonekwa kunzi chibva chaisa nyika yeZimbabwe in a position yanyatso kuonekwa kunzi it is now struggling. Vanhu vava kutongozviaccepta kuti aiwa regai tivasiye vatitambudze. Pena comment section medu mudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, turn on the bell.